Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channels of your choice, Chibanda Media, together with Saint TV. Yes, my name is Dr. Uncle Saint, and I'm with Chief Chibanda. yes. Zviri kudidi chief. Mushe muri sei doctor. Dara- Doctor na chief mkuru dia. Ndinotonga dunhu kai. Aiwa, ufanira kuzoti doctor. Handiti, oyo ntonga dunhu. Doctor Kutonga anotonga dunhu. Doctor anenge achingorapa dunhu. Achirapa dunhu. Kuri sei kumabasa? Aiwa, mabasa handizvozvi. Handiti. Titori pabasa so. Hakuna rimwe rodarika irori. Iro rakatokura iri. Handiti kai. Tadzoka. We are back by public demand. Yes, so tati tikupe update yezvatiri kuda kuti zvinge zvatiri kufunga. Isi tinongokupawo pfungwa dzedu, imimi motipa dzenyu. Todzivhenganisa, toona pfungwa dzakanaka. Pakupedzisira tofana kuva nechinhu chimwe chete. Sekuziva kwenyu kuti mukati umu mune imba vatazoti Professor Chirenje, Baba Chirenje. So nemhuri yavo. So mukunganza kwatiriita mari, hatisi kuda kuti vanyanyononoka kana mari ichinge yakwana kupinda mukati umu. Asi toda kuti tinge titinozviita pamwe chete, zvichionekwa nemunhu wese. Handiti? Chokwadi. So Mr. Chibanda, ndedzipi pfungwa dzatinadzo? Right, ini ndiri kufunga kuti next week Saturday inenge richi. Inenge Saturday. Richi tarisai pakalenda ino. Next week That's Saturday. That's motikari. Next week kuti taure nemadates because aziva kuti video rino munhu achariona rini. Right, pakalenda yedu. Next week Saturday unenge uri musi wa 22. Alright. Kufunga isuku kuti musi wa 22. Kana kuti before 22 mari inenge yatokwana. Mapepa atofambiswa kudhara, paperwork atofambiswa kudhara. Kana iri ownership. Imba yatone stara vachirenje. Yatonyorwa kunzi Mr. Barnabas Chirenje. Kana mari ichinge yakwana. Then isusu tobva taita sei? Tobva tati kune ivava vanhu vakatipa mari, vakatibatsira nemadonations. Wouya pano. Towa uchapupu. Vachirenje vachibva mumba mavarikugara umu. Vachipinda mumba chaiyo. Alright. Saka ndofunga meno maoni rangu Musi wa 22. 22 this month. Kuroti this Saturday yatakubata ikadarika. Inoteera the next. Yeah. Ndopfungwa dzatati nadzo idzodzo. Imakasununguka kunge muri munotizivisa zvamunofunga. Asi mumba umu seimba yane 4 years isina kupindwa. Inoda mari renovations. Inoda zvakawanda zvoda kuitwa, mari renovations, inodawo paint, inodawo maplumber, kucleana chaiko. Munoda kucleaniwa, munoda panze nemukati, munoda kucleaniwa panze nemukati. Pa cleaning ipapa ndine company yakatibata. Yakati iri kuoffer kuya kuzocleana ipapa for free. Alright. Saka isusu hatisi kuti for free. Wachitaura iwo. Ayo tiri kuti ivo vati for free, but isusu tinozokupaiwo mukana wekuadvertisa company, macompanies enyu paChibanda Media nepaSaint TV for free zvakare. Ndo chipo chatiri kupa macompanies ari kuuya achiita. Takuvapawo airtime for free. Takukupayo kuti muve pamhepo for free. Then chimwe chinhu zvakare, anozoti vachirenje vachiburiswa, ndunzonzi vakaburiswa mvura ichinaya. Property yavo yese yakaparara. Nekuda kwokuti vakange vasina kwavaenda neproperty yakaparara nemvura. Saka kutaura uno kwatiri kuita uku, kuratidza kuti vachirenje havatorina pekutangira, havana furniture. Vanodawo furniture, mibhedha, mawardrobe, mastovhu, magumbeze, ende mavari kugara futi mupanze umu. Nambotaura namama Makuseni. Pavavhizita ndakuitawo laki kuti nhasi tasvikira mama waita sei, vachisvika uchimboonao mudharawo. Watoshamisika kuti zvihembe dzizhinji dzadyiwa nemuchenje. Unongoziva vachirenje wavari kugara sebhachura, saka havazokwanisi kupota sei vachibata kuzunza zvinhu. Saka vaitoda kuti hembe zhinji dzaita sei,
dzadyiwa nemuchenji. Sakura kuti panodiwa futi nhumbi ane. Yes. Saka tiri kungoti iwewe ndounoziva chaungada kuita. Vai vaitaura zvemabhoo zvekuti toda kuzodhirila bhoo, mukana wavepo wekuti muuye muzodhirila bhoo. Panapa muna bhoo, mvura moyezva kuti iri kunetsa muno muguta reHarare. Masola, vamwe vanogona kuti aiwa isi toda kuuya nemasola. Tizoisa masola kuti zvinge zvezvinoita zvakanaka. Aiwa mukana uripo wekuti any service you'd like to offer to the Chirenjes, aiwa madoors avhurwa. Makasununguka kunge muri munouya, tobatana toita basa rachona kuti ringe riri rinoitwa, kuitira kuti musi watinozosvika Saturday, zvimwe zvinoda kuitwa kana tichinge tavhurirwa magedhi, ivo havapinde, but vanenge vachishanda nekudii vawane mukana wekupinda vachishanda. Vanoti aiwa isusu toda kuzviita musi wachona iwowo, makasununguka futi kuzviita musi wa22 November. Mwari wamasimba usachititira zvakanaka. Zvekutoti kana vachirenje vakatovhurirwa magonhi aya, zvekuti macompanies arikuda kuuya kuzobatsira vanotouya even before that day. Vaitira sei vachitoinstalla zvavada kuinstalla, angava kuinstalla masola, vada kucleana, vaitoita sei vachitocleana, tichitoshuta mavideo, tichitopa vanhu update kuti panapa right tine company yakati ikutoisa masola, kuitira kuti vachirenje kana wakupinda musi weSaturday wapinde mune magetsi, tine company yakati panapa iri kutocleana, tichitoshowa vanhu, tichitotanga kutoadvertisa. So tichakuadvertiserai kana tichakupai airtime kakawanda kana muchinge maita sei, muchinge madonata. Hasingori one video chete. Tichange tichitoshanda pamwe chete nemi, uyezve nekurekomendaiwo nekuti munenge maita chinhu chakanaka. So panenzi parudiwa bhoo, makambani vanhu vakawanda vanobvunza angu seindi tingashande nekambani ipi, tinoita kupawo reference yekuti aiwa ava zvamuri kuuya muna December vanokuitirai basa kanaka, ava zvamuri kuuya ndo vanoita plumbing yakanaka. Why? Because tinoitaona basa renyu panapa. Zvakare kune vamwe vanoti aiwa isi toda kudhiresa vachirenje musi wachona uyu namai, aiwa munotibata zvakare. Vamwe vanogona kuti aiwa angoseindi chaivo nachibanda mapfekero awana kunatsoita right. Because isusu titogona kutongouya takangopfeka yese. Aiwa iyoyi titori babasa. Titoripo. And hatizoona. You are free again kuti bata kuti aiwa toda kuitirawo something. Kuita kuti musi wachona munge makadi zvakarongeka. Namba ndo dziri kubuda pascreen idzo. Pane Chibanda, Chief Chibanda, nedza Uncle Said. You can call kana kuwatsura kuita zveWhatsApp anili tichionesana basa richienda mberi. Aiwa tangoti tiuyewo zokuzisai izvi. Pane chimwe here chamurikuda kuwedzera? Aiwa tasakura tazunza. Kana pane zviripo maybe takazofunga zvimwe tozoisa imwe update zvakare. But for now ndo information yatinayo tikuita kumana ngatibatsirane mudhara apindewo mumba mudhara. Dona mudhara achembera mudhara. White head mudhara uyu. Relax unova zukuru ari padeni. Ndizvo. Aiwa tinotenda. Thank you so much. Zita rangu ndinonzi Uncle Said.